Politics dzakutanga kunakidza manje zvekuti muchanakidzwa muchajamba jamba unge munhu ane demon. Mira muone zvenyu. Right, muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Rekedza tingoti gabam tingoonesana nyaya iri kupisa nyaya iri kuitika panapa. Vatendai biti vari kudedzera mazita evanhu vari kuda kuti vajoine organization yavo inonzi CDF iyo yavari kuita mazuva ano, ende vari kudedzera kuti ipapo pari kudiwa vanhu vakaita sana Freeman Chari uyo ari ku United States of America ari kudiwa ngari papa. Kuna Obestole ari kudiwa zvekare kunzi anofanira kunge ari ipapo. Koita Amos Chibaya ari kunzi ari kudiwa zvekare. Jameson Timber ari kunzi ari kudiwa futi ipapo kuti vange vachinyasoshanda vese ku CDF pamwe chete na advocate Nelson Chamisa. Zvinova zvinhu zvakonzeresa pamuromo because people are saying kuti imi uyu mashura apa kapo ndiye akambobuda achiti Chamisa akazvipedza, munhu yanga achapera ega zvaari kuita zvichichi handimazvona. It's premature nyaya idzo dzakuitika madhezi akabudikira chabangu pepe. But anyways, I'm not here kuti ndiswere ndichipedza nguva ndichida kufungisa vanhu zvinhu zviri kumashure. I'm happy for this development even pane zvinhu zvavari kufunga kuti vange vachiita zvakadai so cause chinhu chiri kurwiswa ichi chakasimba guys. This system iri strong zvikapi kudarikidza. Vanhu vakasatobatanidzana tuzvibhakera twawo kuti vanokanda chibhakera chiri strong zvichanetsa. Ndio nyaya ingoripo. Vakasabatanidza tumatombo twawo vakada kuti kanda tumatombo tudiki twe concrete tuya zvichanetsa futi. Saka pane pachoda matombo chacho ari serious. But now biti ari kuti we are going to work with Nelson Chamisa. And up until he left politics, he used to be my president. So we are going to work with everyone in the fight to protect this constitution. Ndo shoko riri kutaurwa navatendai biti. Now chakundivhiringidza manje ndo pabuda imwe nyaya pori kunzoni is now threatening his team. Kuti makaumana makadangoshanda nevanhu ava inini I'm going to disown you, then munenge musisiri vekwangu. Uri kuona nyaya dzachidzi kutemesa musoro. Saka atichaziva manje kuti totanga kuteerera ani ari kunyatsotaura zvinhu zvine sense panapa. Uyo ari kuti todisowna mimi timu rangu makada kushanda naye here. Ameno akava disowna pamwe anoita sei kuchazvarwa vanhu vanyowani here. My new blood in politics here pachanyatsoitwa zvekuitwa sei. I don't even know. Muzona because zviri kunetsa panapa kuti unity kubatanidza ani nani panonetsa. Vari kuti sitaitomboendo akadedzera zvinhu zvake pakanzi alliance chinchi taidzoka totonobatana naye tichiitawo zvinhu zvedu zvataita. Saka hapana takufanira kutongoshandawo naye because taitoshanda naye ende anga tori president wedu tichitomboteererawo zvinhu zvaaita zvaaitaura. Saka hapasina chekuti tingatadza kunge tichishanda tese. Ndo statement ari kubuda kuna Tendai Biti vamwe vakazomutanzi ari bita. I think I remember muchiri kurangarira nyaya yacho man statement aizotaurwa naChamisa pape madheza abiti pano pakabuda imwe interview so achitaura zvaitaura but zvazviri zvinhu zvekuti munhu angakatsamwa. Chamisa ndo pakazotopindurawo zvake achiti bitter people will never be better people. Do my statement ava vaingochinjana vachingoenda vakadaro. So I don't know now kuti tukuita sei, but one thing that I like and one ththing that I want you people to know maZimbabweans kuti everyone in Zimbabwe is bitter at this moment. Munhu wese ari bitter baba ende patomboda national healing yakasimba because vanhu vese vari bitter. Imagine yo kuti 2018 yo vanhu vakatofara vakati this time zvaita takuda unobvisa zvinhu kuti chinge chichibva tukanza matodyiwa ndimi. 2023 vanhu vakatoti last kick of a dying horse tapedza masports. Vanhu vakataura zvakawanda vakati uyu izveso azoningina last time ende uyu anga atopromisawo futi kakati haana room kurigging. Hapana rig this time tenge takamuvharira baba uya futi vakadzoka vakanzi madyiwa futi. Saka zvinhu izvozvo zvakaita kuti maZimbabweans varambe vari bitter. Zvipfuya zvemaZimbabweans zvakaita kuremerwa nehasha nezvinhu zvese zvinenge zviripo ipapapa. Ndo nyaya dzatakusangana nadzo izveso manje dzakunza komana zvinogadzirika here izvozvo. But ndichadzoka futi ndichikuonesai kuti chii chinenge chazotora nzvimbo chaitika ipapapa. But for now Tendai Biti ari kuinvite Chamisa netimu rake vamwe vacho kana vachikwanisa kuti vange vachiita sei vachishanda vese kudefenda the constitution. Ndo ana baba chirume unoziva kuti vanhu vakuita skill rekutoratidza kuti varume chaiwo zvazosiyana nezvezvo kungoti panongoitwa zvemagossiping avatongoona kuti amana izvoda vanhu takabatana takasanganisa maoko edu. Ndozviziva kuti kuna vanhu vasingawirirani nethis idea koita vamwe vanenge vachiwirirana nayo and it's up to you kana uchiona kuti zvine musoro kana zvina musoro kuti utenge idea yacho zvinenge zvava kwamuri. But for now ini ndiri kuti tell me what you think
in the comment section panyaya iyoyi kuti poitwa sei, Biti ari right here, oteererwa idea yake here kana kuti zvingosiyiwa zvakadaro.